Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita. Timu yangu ndi mukija se katatoka zvakare zviri kupisa na skimbo ewa zviri kupisa tokupe timu yangu. Pasata pina pane zviri kupisa vanhu asi mangoba yachi bata subscribe so that musare pane zvese dzinenge chiitika zviri kupisa pasari Gondo TV anditi. Zvinopinda minyeda nhasi pane nyaya tambo yana maskati ya Passion Java ne interview yakenge iri pa Power FM. Iya zvasvika pa kunonongonana na Godfather Tembo Mana zvotaura kuti anzoni Tembo Mana anga ariko kujara izvo sokwa na Fanta ndiye baddest DJ anti ndiye akapedza Godfather. Asi kana ungambosarira panyaya kumashure chetombo zvinzwira Passion Java chikanda yake dombo kuna Godfather Tembo Mana akazvinararira. Fantan is the best, biggest DJ in Zimbabwe. Okay. Hakuna umwe. And everybody knows that. Okay. Kwanga kune Godfather kudara. Bakwazoya Fantan ndiye arikurira business. Alright. Azvichinjike izvozvo. Okay. Yes. My producer. Number 1 is Oskid. Vamwe vese vanopiwa Skat. Levels is my favorite, but best ndi Oskid. Okay. Right, tichino bva papa Godfather Tembo Mana ndo bava zvinopindura akachaiwa ikone kundijaira maita vanadiki muri vatete asi na Tembo Mana akacheka kurova mangoma Passion Java Fantana levels achiri kupfeka mapamba kuma 90 cheko but business ndo munzwire mega kuti Tembo Mana wapindura chichikudi uye pare zvino vari kufunga futi kuti voita sei nevafana vechidika anzi vakuda kuwanza dzungu anzi vachine mukaka pamuno but zvisinei zvinzwire mega Godfather Tembo Mana vachitaura zvozokunzwise kuti vanenge vafunga kuita sei nokomana ava. Keep on subscribing zviri kupisa na skimbo pasiso reGondo TV. Paipe vanenge tiri kumatereso pepeka tiri meditation plus sema kings nechida kusiyana achitaya ranga achiita zvavo kako tinenge tisina pressure but ukaona tanongedzwa manje aiwa hatinoti tanongedzwa naPassion here kana tanongedzwa nani maganvosta tinouya faster kuzofambira nyaya yamaiziya because mukuru kumberi kwangu ndi Most High ya musiki vamwesa ronyepa especially kana kuri kumangoma kumana vauziva kuti mangoma takarova mwachiri kupfeka mapampa nemanapkin tichirova ngoma idzi vauze izvo zvakumana fast ya ndiudzire vakumana fast akumana ndiudzire vakumana fast ngoma takazirova romanapkin ava ya ndoba takarova ngoma idzi zimdata takarova kuma-90s imi kumona handitokoja dzekura vaganvosta taura inini toita seko nenyaya iyo toita seko nenyaya iyo mayuti anotadza kunzwisisa panyaya yehistory apa tanogadzisa history apa timu yangu tinogadzisa history neinformation musanyeperane vana vadiki pachinhu ichi mero zviri kutaurwa naPassion vana mudiki pachinhu ichi mwana mudiki pachinhu ichi pamangoma mwana mudiki ya munditaurira taura kuti vana vadiki pazimdanso ya vana vadiki kana kuti zvanzi pawo DJ kana kuti chipembawana Godfather chipembawana Godfather unotaura kuti chiwo kana iwo ichi iprofesi uri kuti chikana chipembawana Godfather uri kuti chi uri kuti chiwo isitiri paredhiyo tikurava mangoma 4 times a week kuti tiendese mayouth kumberi iwo uri kuchipembawana Godfather uri kuti chiwo uri kuona Fanta nobva nokandira video muinbox saka andiuza kuti vari kuti chi kana chifanta navasi kuziva amwe nokandira akati Godfather maionoyo takada kuzota vanyaya dzavo dzahapa saka hapana nyaya maiziya tiziye staira DJ staira makaya mukarova mamixtape imimi mukaplaya pato hombe kumangoma hakuna sikaziye makarova makarova mamixtape staira mukasimbisa mangoma because you're playing your part takamborova imwe dance remedy 3rd anniversary paReg Gardens pachinaya mageto hits akauya mukaputika vakamerwa madhaka they were playing their part vaisimbisa mangoma
That is why maghetto youth mshitama amawaudze amuna zvamunaudze nezvemangoma maghetto youth because ane masacrifice akaitira chinichi. Mangoma isarira paredhiyo aya. Unaona? Ndakatroda naWinky Dean for the longest time. Tikatraya kuenda kuma-radio station ese mangoma aisarira paredhiyo aya. Muri kunzwa? Mangoma negafa takatanga kumaridzira pastreet akasimbiswa nemaghetto youths chinichi. Maona saka tikada kuita kunge takuona maculture vouchers ewe sinouya tobva tatongofambira nyaya idzi faster kumwana kuti tibva tatongozoti zvikudzi chipa ti afantani ndibate fantani ndibate wangu ndibate fantana kumwana nditsvagirewo fantani. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Etsinoi now peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.